pega inotenga cottage uchitungi barare wikidi colors ndo team yacho yemabhero. This was when Passion Java was still at the top of the world from showing off his car collection. 6.5 like machine, haisi car, haisi mod. It's a machine. Fashion wear. This is expensive stuff. It's for big boys. This is 9,000. This is 7,000. Rolex is 70,000. It all disappeared when Wikino Chivayo entered the picture. Ndo mafiro akaita Passion Java the brand. What's my baba Johnny? Vari kuisa munhu wese pachirongwa. Anoona kuti ana Scott akatopiwa mota anachi. Manje munoona kupiwa. For those who don't know me, I'm Hasta PV, a professional YouTuber and a storyteller. Nasi video rino ndarigadzira timbotaura pamusoro paPassion Java. And as usual, handina side. Zvichireva kuti handisi hater yaPassion Java kana kuti full time fan yake. Video rino ndarigadzira because ndichatokudzai zvimwe zvinhu zvichakuaffectai kune munhu wese akambonzwa zita rekuti Passion Java kana munhu akamboona mavideo aPassion Java. Let me explain. Let's all agree kuti Passion Java akamboonererwa. Ini zita rangu ndonzi Twaba Mugafa wemachokwadi and peace ndobira. Aidya namambo Passion Java aita zvaanoda achionererwa kuti ndini zimbinga rinopisa paZimbabwe because vanhu vaivateiza unge vane mari vakaitongewa naChihwa vanga vasingazoiti show off senoitwa naPassion yekutaridza vanhu kuti mashoni yangu ndeiyi, mota dzangu ndeidzi, mukadzi wangu wechirungu ndeuyu. Muona aidadira futi vanhu vari mumarelationship achiti onai mukadzi wangu akanaka ukunda enyu. Agadzira mavideo achidaro. Apedza odadira vanhu vese vakatenga mota dzisingadhuri kuti onai mota dzangu dzinotenga mota 30 dzenyu. Odadira futi vanhu vane dzimba diki kana kuti vanhu vari kuroja achiti kwanzi vhire mota yangu iyi inotenga dzimba 4 muchitungisa. Passion Java aidaro ane muri kuzviona zvekuti akatopisa zvenguva iyoyo. But futi chero makatarisa Passion Java paishedzwa mainterview anga asiri serious, aingova munhu oyo anongopinda muinterview kuita unge munhu angotorwa murodi. Ndoda mboti mumboona imwe interview imwe yanichiri kuziva pamusoro paPassion Java because mainterview aPassion Java ndaitomaonawo anotonakidza, they are engaging. Toda kuti mumboona interview iyi yaakadedzwa kwaDenny J Show. Mefana kuti vasikana sarungundo ndoda kuti vadzidze this lesson. Mukaona ayo kwete ava ndinasowaziya ndananga kuona nasi. But mukaona varume vanogerwa magerero aya ka nazocheka status musati matamba. Because weze mtona azika ukatarisa ganda otarisa musoro mahora. Unorumwa. Do you like Shadaya? Who is that? Because the way you are doing it is exactly what he was talking about. Nash, being blunt. Maybe he follows me and you have learned one or two. Who is that? Being blunt with the message. Yeah? Who is that? Watch episode 11 on our channel. Okay. Yeah. It's the most viewed. I'm hoping that yours is going to be viewed more than his. It's obvious. Yeah. But he's a very brash young man who has many people who hate him, especially the women. So let's get back to the background. You were telling me. 1 minute. Okay. T-mark. But Passion Java is a type of guy who anaenda muinterview achita zvamoda. Jana makambona munomu achita interview yekuti anenge achidya ipwa muinterview. Ane muri kuona. Saka mainterview aPassion Java futi anga akapinga kuti angari engaging. Pavideo rino ndosaka inenchita ndina side. Mavideo angu ese anditaure zvinhu zvakashata pamusoro pemunhu chete. Ndinotaura futi ni zvakanaka. Saka izvezvi ndokumbomupraiza mbichana. But ndichazombomuchera mbichana. Apa ndokumbomupraiza kuti mainterview ake ari engaging. Anoita kuti vanhu vamudedza kuinterview vafare vachiti interview yedu ichanyatsoita maviews vanhu vachiengage mucomment section. Ende futi tochitaura panyaya yeprofesa. Handi Passion Java anozviti Prophet Passion Java. Andinozvijera kumuti Prophet Passion Java. Why is it? Because munhu wa prophet andimutarisiri kuti
anga achidzidzisa mukadzi wake kuimba vauga munhu waprofeti. Pane izvo zvindodambokuplayera rimwe clip achidzidzisa mukadzi wake kuimba vauga. Ndongoitira vanhu vasinaona clip iyi. Daddy Bo. Daddy Bo. Say don't tonas. Don't tonas. Nakaro. Oh my gosh, there's a deer. Oh, somebody killed the deer. That don't tonas. Somebody shout don't tonas. That don't. Nakaro and don't tonas. Happy, where are we going? We're about to reach the imminent. This video only is an evidence that his wife doesn't know what she was saying. Anga singatozivi kunzi ari kutaurisirwa kunzi china passion java. Chiro makatocheka accent yake inotokudzai zvakawanda. Ende mukadzi uyu Daddy Bo haanambobvira kurira muZimbabwe. Akambopinda hake, anombopinda apo neapo. But mukadzi uyu hagoni shona. She's not a Zimbabwean. Ende dai aiziva kuti kwanzi ari kutauriswa zvinhu zvakadai napassion java airamba. She wouldn't agree kuti ataure zvinhu zvakadai so, because one uyu mukadzi wemunhu anonzi prophet kuAmerica, ende munhu anonzi prophet kuAmerica ikoko anenge achifollowewa nemacongregates ake kuAmerica ikoko, because mukadzi uyu ndiye anogara ari kuAmerica full time, saka ndiye anogara achisara pachechi passion java panouya muno muZimbabwe achimbotiitira noise paipai. Anenge ari kuchechi konzi one mukadzi waprofeti ari kutaura zvinhu zvekuti ndaita guys, ndakanganisa ndikutyika kutaura poko, but mukadzi waprofeti otaura kuti ndaita door to the power 2 mutoners. Hazviiti kuti ataure zvinhu zvakadaro mukadzi waprofeti. And 2 futi, this wife comes from a wealthy family. Vabereki vaLily Java, mukadzi waPassion Java, vane mari. And you know, vanhu vane mari kuti vakaita sei, vanhu vane mari vanokoshesa repetition yavo, because zvese vanazvo. Vanokoshesa repetition yavo kuti kwanzi honei takunyadzisirwa mwana wedu kunhu kwaakaroorwa, honei zvavari kuseka vachiita nemurume wavo pasocial media. Havatombodi zvese izvozvo, because vakatora makore kuti vabuild a wealth iyoyo vabereki vake. Asi andanyatsotarisa kuti vabereki vake zvavanonyatsokuita chaizvo ndezvechii, but vabereki vaLily Java vane mari, hani muri kuona. Saka ini handidaiziva kuti ari kutaurisa zvinhu zvakadai airamba. Nje passion java hana chinhu chaanonyara, munomana munhu anonyara. I also heard kuti passion java hatorina dhiri nebrother yake. Amino kwanzi brother yake inodiko kuchitungwiza. Aitaura pane imwe interview passion java chiti brother yake yakaramba kudzidzisa kugadzira mari. Aminoti vakanetsana panyaya dzechii. Then futi handizvo zvindatombotaura the downside of passion java. As you can see, handina side. Ndakuchitaura futi the positive side of passion java, his contribution towards the music scene, the music industry in general. Music industry, chinhu chega chatinombiga passion java, the biggest stunt raakaita muno muZimbabwe was to call someone from outside to come to Zimbabwe kuti aite collaboration naRocky kuti aite collaboration naye zvinhu zvakashamisa vanhu, because Rocky anga apera. Kwanzi akauya muno muKofolomide achiita collaboration naWingidi kana kuti totina Enzo kana kuti nani, vanhu vakangowanda wani vachirumboridzwa mbichana mumaseko. Zvaigona kunzwisisana. Ndandotya kutaurisa, amana musazori ndataurisa. Makataura makati hasta tinoda evidence, tinoda kunyatsonzwa mapoints. That's why video rino ndikutaurisa, because ndoda kutaura mapoints. Dai ake anga akadedza umwe munhu manje apa akaisa collaboration, which means passion java akati kwanza I believe in Rocky and I believe Rocky is talented. Ndiye munhu anogona kusomudza collaboration iyi, ndiye munhu anogona kutoimba rumba zvinoenderana naKofolomide, and the collaboration was a success. Ranga rakatopinga collaboration iyi rakabudirira. I'm not rakaita million views in few days, rakaita million views in few days, rakabudirira collaboration ravo. Hani muri kuona, it was like a W for Zimbabwe collaboration, a W for music industry in Zimbabwe, and W for Zimbabwe as a nation. Kuti kwanzi muZimbabwe mauya Kofolomide kuti aite feature. Tichibiga futi passion java because istudio yake passion java records yakaita kuti va recording ngoma patati
After that release inonzi Patati Patata, Passion Java records yakatanga kupigwa nevanhu. Ende yapigwa nevanhu, Passion Java akanyanya kuzoda fame kuti anga kungobudisa amwe masong achimba. Some of the songs were okay, but the majority were trash. Be black, you black, all things, everything black, I'm a black. Mukunzwa, masong aibudiswa na Passion Java amwe make sense. Ameno kana aimaitra as a fan kuti aingoita ake joke achingonakidza kuti tingoimba semaimbira tinoita na chemberedze kudo vana vasere. Ndofunga ndo mabuditsira aita masong aya kuti amaimba. Pachimwe chinhu chainetsa vanhu, Passion Java achizvilabhela futi as a prophet, because anda yakudze kuti ane chechi kuAmerica. Hatizivi hangu chechi iyi ndoda kuzonyatsodzifambira nyaya dzacho kuti ndeyake akatenga, but iye akamboda prophet evidence yekuti akatenga land akavaka chechi. Inde ndichifunga kuti pamwe anohaya chinhu chakaita kunge ho, ndo zvandaimbofunga, but yanyatsozoifambira. That's the story for another day. But ari panyaya yekunzi ndiprophet, aiwirirana futi nemuimba anonzi Angoe Patani. Angoe Patani is a definition of vulgarity artist. Artist where anotaura mavulgar. Ende munhu anonzi prophet vakabva vaita collaboration naAngoe Patani, vakabuditsa song inonzi mazi dash akadai, mazi GARO, ndio zvavaimba musong yacho munhu waProphet vachiimba. This was an L kuti munhu waProphet sponsor song yakadai. Yet in Zimbabwe there are thousands of people vanoimba zvinhu zvine sense, but hausi kuvapromote like vanhu vanoimba gospel. Passion Java akataura kuti vanhu vanoimba gospel handifi ndavapromota, vanonetsa kudhila navo. Munhu waProphet ari kutaura izvozvo. Opromote imwe song inonzi mazi akadai, mazigadziko akadai, but word racho anomuona ndokutya ritaura, ainyatsotoritaura. Pachibuda zvimwe zvinhu zvinonyadzisira pavidhio, vanhu vakashama vachitamba, vachitambisa kumashure, vachizunguza vachidindini. Vidhio roro haritete, harioneke pane vanyarikani. Chero clip racho ndototya kutorisa panapa pavidhio kuti ndipe as a reference, because one of my videos may get demonetized kana kuti ini ndongonyara ungoisa zvinhu zvinonyadzisa. Mukuzviona tiri panyaya iyeyo yekunzi fake prophet food. Passion Java kana muchirorangarira pane ndimi dzimwe dzaakamboita dzakanetsa. Dokundibhena bondi dokundibhena bondi dokundibhena ndakazondora tiyakutora challenges chunchung chang challenges chalichong nganginchili mangatsia kunkunche chaminchu unchele enchele nyenyo changingche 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 chuchu chang shuang shuenginga anga chinchu cha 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 choncho anchunga angenyu chukunga ngenya changanga ngengu mazai azoto akubebe zanto bambaira station ok Baden station bambaira bubunya ngakakaka hazika Daden ko munanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedain indizu kurata akubamba masigade ndapepe kotsoto. Those were real Shona words aishandisa mundimi dzake Passion Java achitaura ndimi. Isu tonyazo zoti ndimi ndemwe yakatonge ine nangu handinyasoziva, but ilanguage yekuti hatinyasi kunzwa, but kana wakutaura amwe mawords are so vivid yekuti we can detect easily kuti aya mashona words ese ari kutaurwa. Ndimi dzako dzinenge dzakudhautiwa nevanhu sedzaita Passion Java mauteti naungeke tokubuda bambaira station ok Baden station bambaira bubu bambaira station what the changing che mukona saka ndopepe pataitaura futi nyaya yewo fake prophet. Asi nyaya yewo fake prophet futi yanga isiri nyowani, because isusu munhu wese anogona kungodetect kuti this one is a fake prophet. But chechindishamisa ndechoti semuchechi make muchizomboita kunge vanhu vakazara, vanhu vakatozara vachitomirira muprofita achitoprofita achidini achididi. The ego says I don't have to fight you in your place.
ndoda mbokudzai pamusoro peHasta Shots. Hasta Shots ndo yakatora mapicture aya amuri kuona pascreen. Hasta Shots is a specialist in video and photography service. Ndo yakatora mapicture amuri kuona aya. Saka vanhu vane malobola avo wedding kana vanhu vada kushutwa mapersonal photos chingoti batai nhamba dzeWhatsApp idzi. Ndinouya netimu redu ende ndoda mbokudzai kuti sei muri kufanira kusarudza isusu. Imi muchinyatsoziva kuti muHarare mune vanhu vakawanda. Isusu we are the most affordable ende isusu tichiri kuda kugadzira zita. Toda toti zita redu futi rinozikanwa but toda kuti riwedzere kuzikanwa ende rigozikanwa tichinzi rinoproducer zvinhu zvakanaka. That's why tichishingirira kuti tigogana kugadzirai zvinhu zvakanaka varungu. Saka mana vari interested batai nhamba idzi WhatsApp. Tataura kuti malobola tinosota. Chero ada kushutwa mapicture ebusiness rako zvinokubatsira futi kuti business rako riende patop kana ukaposta mapicture akanaka pasocial media. Izvonhu zvakutengesa kana chero maaccounts management inorova futi zvese. Chimboyai kuWhatsApp ndizokutaridzai zvese. Torai nhamba idzidzi. Ende kwezvino takuchitaura kuti pakazouya seweek new. Chii chakasara chichiitika? Chinhu chakatanga kuitika ndechekuti Passion Java akafila competition. Ende futi chinhu chimwe chakaitika ndechekuti mastreets akatosheka akaita noise kwakanzi pane munhu ari kugovera mota kunge ari kugovera vanhu zvihwitsi achitengera vanhu mota kuti iwe wandinakidza uyotore mwana waninje uyemutore mota dzenyu muri 1 2 3 4 alright band raJaPrayzah uya JaPrayzah ndokutengera 4. Pakatanga week nekuita izvozvo achitengera vanhu mota unge munhu ari kutengera vanhu zvihwitsi patakshop. Zvakaitika ndezvokuti Passion Java afila kudaro manje kuti hey apa paipa haachakwanisi kukombita nembinge. Passion Java akati inini ndakusiya zvinhu zvandaimboita zvese zvokuita majokes ndakuda kufocus on church yangu. Makaona ndichita zvinhu zvisina basa torai shamo mundirove. Ndozvakataura Passion Java akati inini ndaserious ndakufocus on church ndamachuwa ndakura ndadini. Ndozvaakaita ende futi pakatobuda amwe mavideo Passion Java chitoita deliverance mucheto. Semoende! Fire! Fire! Inangu handinyatsoziva kuti mamiracles aya ndechokwadi kana kuti ari staged because Passion Java semazera munomita is an entertainer. Baba ari ane face nenge zizi rikuyamwa. Saka hangazoshayi vanhu vekubhadhira mari kuti vanyepedzero nge vari kubviswa madhimoni muchechi nekudidi. Inini hangu ndozvandiri kutofunga kuti Passion Java anenge akabhadhira vanhu. Passion Java angaita miracle yekufambisa vanhu. Inini hangu handizvibhelieve. Amenewo uri kuona video rino kana uchizvibhelieve. But inini ndofunga kuti Passion Java kuda kuzonyanya kuwandira uchechi inyaya kuti anga akutiza kuti kwane munhu amuchallenge ari kupa vanhu mota ari kupa vanhu mari yakawanda. Saka Passion Java nechemwoyo instinct yake yakamudza kuti bro put fries in the bag, you are no longer relevant. Ndio zvaakaudzwa neinstinct yake akati amana handisi relevant. But moving on to 2025 which is this year for the time I'm recording this video, moving to 2025 Passion Java akatombovunzwa kuti vanhu vabva kuti wiki nevanyatso-define unonzi umbinga kana ana Passion achatombowa one kana ka1. This is the demarcation. Kani ndikutofunga kuti iye wiki ndiyakakupedzai. Makaona kuti no ndikada nhasi izvezvi ndikada kurira handishandise kana $1 ndokobora wiki nakurira zvanengoita jinimbi. Beto yange yakonzi week no versus Passion. Sapesa patrenda week no outrend. Nomukobora zvokobora zvakawanda papa. Aiwa pane kukopora mongokopora henyu. Favor yandinendinayo ndeyekuti Ghetto Retrace rina mota. Vanotengerwa mota vanenge vari 15 20 30. Saka nene crowd rese ndichidhisa ndichikobora ndorira. It's a choice kurira. Ndikada kutengera vanhu inini mastands edzimba. Ndozvita every week ngoti enontora Matado this enontora Didrem enontora maningi it's easy zvitei professor but no panda utora totaura futi imwe nyaya iyi yanga ndakanyora pasi ndandakati ndisaikangano nyaya iyi ndeyekutaura kuti Passion Java inisemaone rangu ndononge Passion Java sina tombochinja. Passion Java tingori nayo yauya but inyaya ngoti ari ngonyara ungoita noise yekungoti showa chilambo chake because akona kuti
malambo angu andaimbotaridza 2 kana kuti 1 haachaenderani nezvinhu zvapiwa mastrangers nasewiki new. Munhu watingatonzwisisa akati kwanzi ndachinja ndibaba Harare. Baba Harare zvoonekwa futi pavanopinda mumainterview kuti havaiti zvinomboita Passion Java. Munotoona kuti Baba Harare vari kumbozama kuda kunyatsoparidza, vari kunyatsozama kutaridza kuti ndachinja. Chero makatarisa dressing yaBaba Harare inotaridza kuti iyi neumwari. Dressing yaBaba Harare yava kuita mazuva ano ingori decent, haisi yeshow off seyedu naPassion Java. Yedu naPassion Java ndeyeshow off, ndeye macheni ekuonerera kunzi takapenga tinochena topfeka zvodhura, ndo zvavanoita. Zvangu handizvo zvodhura pachindere Mbire musaudze vanhu. Ende futi tochitaura panyaya yekuti Passion Java akambobvunzwa muinterview manje na DJ Sparks achinzi ndiani ane mari muZimbabwe. Ende Passion Java ndoda kuti musati maona video iri kaclip aka, musati makaona, ndoda kuti muve in mind kuti Passion Java ndiye aimbozvibhiga kuti hei ndine mbinga. Saka inzwai response yaakaisa. Alright, pamari baba. Muchiri mbinga here. Ayo. Before question, ndiana moti mari muZimbabwe munomu. Zveloko. Scott anorema mudara. Scott ndiye mudara. Scott anorema wangu. Zvamwari chezvezvo. Anyone ari kuona video vanhu vemari vese vanoziva panotenderera mari. No, Scott is blessed. God blessed Scott. Scott akablesswa naMwari zvisina two ways. Patakanyatsodzitarisisa vanhu vese vaimbobhiga Passion Java mazuva ano vakuti apera, including me. Indaimbomubhiga kuti muri kupisa, but mazuva ano handakuona kupera kwake, but mari yake achiri nayo. Vaya vanoti mari yake yaperawo, haina kuzopera, achiriwo nayo, but haizokwikidzani nemablaza ayo. But chimwe chinhu chatinodzidza munyaya ino ndechekuti iwewo unogona hako kuimpresa vanhu kuti wovatengera zvinhu zvese zvaukuda, woitira vanhu madanho nekudini, but zvinhu izvozvo pazvinopera vanhu vanokukanganwa. Pakauya umwe munhu mangwana anenge akapenga kukunda iwewo achitengera vanhu zvinhu times 2 kukunda iwewo, vanogona kutozvikanganwa kuti wakambovatengera. Mushona kunonzi matakadya kare hanyararadze mwana. Saka iwe wakaudza mwana kuti last week ndakakutengera machips, haazvizivi because akaenda kutoilet. Munhu akaenda kutoilet anokanganwa kuti ndambotengerwa lunch musi wakati, hani muzvona. Chero musikana wakamutengera chikafu last week kuti ndakakutengera last week, anogona kungokuchiita because nhasi pane umwe munhu ari kumutengera zvinhu zvinodhura. Saka mana muve makangwarira because ndo zvatikuita Passion Java. Passion Java hatichatendi zvaita zvezvo, plus Passion Java hatina chekunyanya kumutenda because zvinhu zvese zvainyanya kumubenefita. Haana vanhu vainyasa kuspoila sezvinoita weekend. Passion Java igona kufeka kuspoila munhu kuti atengera ninkire zvinhu zvakati, nyaya dzake dzaitobuda. Angoipata ndamutengera Benz, angoipata ndakaramba. Ana maiti tinana madhambose vanenge vakatobhadharwa mari unzi nyepa yekuti tatengerwa maBenz, but weekend vanenge achitotengera vanhu zvechokwadi zvatinoona tese mumastreets. Saka guys, thank you for watching. Musakangana subscribe nekukomenta. Komenta izvunhu zvamuri kuda pavideo rinoni. Indopindura macomments ese because I want to be your best and your favorite YouTuber in Zimbabwe. See you later. Hasta peace.